Omuka achingobuda nemaweekends ese unoshow kuti murume wepi vana vanokuona rini vanoona nguvai unongomuka uchibuda makuseni udzoka manheru vana vavata kubuda kana nemukadzi wako kana one day unenge uchingomuka uchienda kwaunenge uchienda ikoko unenge uchiendepi Rasta rakaiswa iroro ndokukurira. Saka ndoona ndita ndite kushigeta naana ini ngoti pese pese teke teke kudai. Zvakashatei? Chii chakashatei? Zvakashatei? Vanhu vana vadyiswa vaya. Nokuti munenge muchiita zvechifambi kuzvekoko. Chifambi chandiri Murume wepi asina nguva yekukwera nevana vake nemhuri yake nemukadzi wake pamba one day zvaro weekend zvayo. Kuchechi haudi kuinda unongomuka uchibuda uchiinda kwaunenge uchiinda. Ndibaba vekupi vakadaro ivavo? Eh? Shamwari, ini kana ndi Hello. Eh, Tinashe. Eh, zvise Tinashe. Ya, ndaida kutokuona ndiri ne meeting chaiyo. Eh, ndone meeting newe. Wouya kuno here tongouya kutosangana ikoko. Ndouya ikoko. Ah, zviri pamunyore kwamuri kuya kuno. Eh. Vana tiraiwo vana, pane vana pano vana zvaita seiko? Hold, hold. Zvaita seiko? Zvaita seiko? Pane musi wamakambosangana nemeseji here kana mufoni mangu inoratidza kuti Kundatiko ini? Kumunda Saka kuenda kufunira kwati kufunira kuti ndashe mhosva ndatadza. Tinashe kuita zvema DNA. Zvaita sei? Nekuti ndani Mira kani. Eh, Asi, mu- eh ndikuda kuya ikoko da kuzongotenga kana pendi kana ku. Eh, plus ndinofanira hangu wada kuya color vibes. Iri bhowa mutarisi. Eh, eh. Ah, ndara, una iri right zvokuti. Amutarisi. Ah. Aiwa. Saka iyo ndiri kudzoka. Akundibikire. Ah, alright. Andika. Eh. Wow, alright. Alright. Ah. That's good. Ndikosara une dambudziko chacho.